Welcome to TFA Files TV. Tikungoendera mberi nenyaya mai vaya vekunzi vakadzimirwa foni. Asi apa pane vamwe vachona vari kunzi vakaplaya role kuti nditete vacho. Saka nai vari kutaura kuti vakabiridzirwa mari chitsotsi chega chega taiti mbavha. Kubatsira mai ava tinokutendai but izvozvi chimbomirai nekuti pane kautsotsi karipo kasati abata. Apa asati andipindura, imagine munoita sei naimi. Zvezvekuti unopererwa, unodikitira. Ndobva ndaedza kumufonera, anabaira ndobva azoritena call, ndobva afona. Tikati uri kuzviitire kose wachinja handina kumbouta kuhasha kana kuita sei nekuti kana simba rekuti hasha dzacho handisina. Ndobva anditi madha isusu tazobva kumba kwenyu paya kana takazofunga kuti tikafamba nenzira iyi although mama iramba zvenyuka takaona kuti ndiwe inoita kuti timuite sei muite popular. Ndikati but usati wadaro wakadii kundibvunza kuti madha ndazofunga kudai so inga wakatisiya tese tiri kuone murume wangu wakadii watibvunza wakadii kutifonera akati ndakangozongoona vangoti bla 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 bla. Ndobva ndati but waona kuti vanhu vakawanda vari kundiziva mucomment section. Akataura akati inini manje sister zvandinoita kana ndikakanda some of the skits akadai soka handiwerenge comment section. Why? Because ndinotya kuita kuzobwekana or something saka ndoita turn off notification comment. That's why you see kuti wakakanda chinhu vakaita anything comment section vanhu vanenge vachipopota but ivo vanoramba vachienderera mberi. Why? Because they don't even see those messages. Ndo zvakandiudza ine. Ndikamuudza ndikati aiwa go and check. Vanhu vari kundiziva inga ndakakuudza vanhu kuti ndinoita zvemusic and musician ndakapinda munzvimbo dzakawanda ndichita sei ndichiimba. Ndobati alright chiregai ndinotarisa comment section here. Aenda unotarisa comment section here zuva rese ndakatraya kumufonera wazotarisa here mukomana zi. Manheru ndo pakazoritena ko ndabva kumufonera bhana kudaira bhazoritena ko aritena ko iyeya ndobva ndati ko maswera ndaswera ndichingofona ko haufa akati tazoona manje kuti munozikwana but imimi don't panic mother imi matikuzokurasai because chero mukatarisa following yedu mapushire eri kuitaka so we are doing this together hatisi kuzokurasai saka tirei nhasitorona tichifunga kuti toita sei mangwani tokufonerai zveshe wakarara achifunga makuseni ndakazoona foni yangiringiringiri ndobva afona akati manje zvataita pamadhaka zvetakuitaka imimi makufanirwa kudini kutoti it was a prank. Imimi ndimi makufanirwa kutaura kuti it was a prank sorry taiti taifanirwa kudini taishuvirawo kuacta newe. Ndikamuti no murume wangu akati no muudze kuti aende page rake audze vanhu kuti it was a prank sorry ndakaita mistake or anything. Ndobva ati no mother nguva iyoyo akabva akata foni achiti nobva akata foni ndobva azofona after some minutes akati aiwa chinzwai mother inini tine following yakawanda and Facebook ndo inondiraramisa saka ndikataura nenzira iyoyo vanhu vanoita sei vanondi unfollowa inoita problem inini ndo zvinhu zvandorarama nazvo saka ndarichikumbirawo kuti imimi mukatitira this favor mutitrust tiwane nzira yekudzokera kuvanhu pandiri kuti imimi mukataura kuti it's a prank taedza kushuvira kushanda newe vanhu vachaona kuti it was a prank vanhu vari kuda kushanda newe but hatisizokurasai tozokuchenesai kuvanhu. Saka zvezvekuti handisisina choice akandisa pakona pekuti handisisina choice sisketi anga andisvibisa zita at the same time ndaida kuteedza kuti andichenyurewo ndichene kuvanhu akwanisewo kuwana nzvimbo mukana kudzoka kuvanhu uye ini ndikwanisewo kutasana nevanhu mangwana. Ndobva ndati okay it's fine ndakukutrasta saka vatitoita sei akati imimi chigadzirai mari yekuti tidzoke kumba kwenyu. Tadzoka kumba kwenyu ndakati saka kuda mari zvikanzi maybe something like 500 then motiitira uber apa chakuchajishi kumari yakafanana neyekutanga. Ini nayo ndakangoiswawo pakona amene kuti chii chakaita kuti ndiputirike like that.
ndobva ndasenda mari futi ndobva ndamitira Uber ndobva vadzoka ndobva waita skit even ndine mascreen record ndakamurekodha kana muchida mwanzwa ndinazvo ndokwanisa kuzviplaya izvezvi ndichiita sei kuti munzwe ndichitaura. I have every evidence. Saka ndaona kuti mukomana uyu anga asingunzwisisika ndakatomurekodha 2 hours tichigadzira that skit right anozvitenura naro. So auya takaita zvese ndobva vadzokera vakasvika vakanoposta vasvika vakanoposta vhidhiyo iyeriya vanhu vakatoratidza ndakatukwa nevanhu sisiketi vanhu vakandituka manzwa vanhu vakati unoda kunhingirikina munoshuve mune muchida kunyengerera madiro acho esocial media ari too much what ndakatukwa nevanhu vakandituka vati zimukadzi rine pingiro. Saka apedza azotitega ndakawana about 10 followers muri kunzwa. Nguva yakazodzoka kumba kwangu kechi2 iye anga atom 70 followers kubva ku27 kuya kubva ku127 anga ku170 akatosvika akati guys inini ndapusha so I'm going to help you guys to push also muri kunzwa. Aenda aona kuti vanhu vandituka vanhu havana kundifarira anga akati aiwa inini ndichazokuchenurai ndokumbira foni kumeniplay audio iyoyo akataura achitaura kuti imimi vatogona kungoplaya kana guys musakangana kunova follow up isakutova promota because vakaitirwa utsinye ndo vatoda kunyera promota mobva manofollowa rinonzi chipedzi rako Susan 1 IK kwa music Susan 1 IK evangelist aikamanga mama mchiramba kukwire oni gotine pembe chito tumukenje kupepe mukunaite kuna mama kozi yaisiramba ndachibva ndazwa internet isu tinokunai singaiti patakakuona ipepe taida kuti okay mwana chema matimu evangelist chimwana chemafollowers ichi chinokunyudzai Susan 1 aike indanchiti oneiki imiwe yanga isiri kunyatsonzwika but murundinzwa ndosaka taiti vana vayanga vaiti hambo down tisati tatanga kuita sei kuburisa nyaya dzavo mangwana manje because zvisingazviita ichina nemusikana wake ndezvekuti vanhu vanenge vakanyarara fanike isusu tina takatonyarara kuseri uku takazara nenyaya dzako
manje kwandinoda kuenda nenyaya manje musati makondinya ndokusiyai muchikondinya muri kuona pane danger vanhu vakadhoneta mari vakuuya kufoni kwangu taiti down don't give warnings more than twice ndakambouya panapa ndikakudza kuti dzakazara ukaenda palive chinoti heva mwanhu ada kutowana content hatiwani content newe but tetine nyaya dzako wokudikira palive uchitaura chii tobva tati okay nazo akadhoneterwa mari mangwana live yemangwana yavese and that is fraud and it's a crime akati mimi maita staki vanhu vakabatsana mumwoyo vakadzi chirikadzi nenherera nemamarried couples vachidhoneta mari kuakaunti kwakaisa akaramba kukupushira ipeji kwacho after kuguliwa kwese kwamakaitwa nesocial media yese muchitukwa kunzi ndosakarwa nevanhu nekunzi mamuchitsvaga kunga attention haana kumira nemi mumastreets haana kukuchenesai haana kukupai kana sense that's a criminal offense haana zvaakaita sisketi zvezvokuti I don't know kana kuda kuti hama ndiri muroho rwakakuda kuti vanhu vanobunga kuti ko ndoipi yamunotiitira nhai muroora unodire kuti nyadzisa kudaro kuchechi kudaiswa haukwanisi kuenda kuchechi ndakatora nguva singaendi kuchechi ndisingaendi kuchechi ndichiti ndinonyadzisa munhu wamwari zvotonga senge I don't know unonga kuti vanhu vanondiona sei vanhu vakandiona vanofungei but this vanhu vamudhifenda zvenyuka hamumuzive taurako ndapedza kuona kuti yaenda here okay yauya ndeipi okay iyo yauya iyoka ndo yaitaura kuti isusu tese tikasviba anozokuchenesa ndiani anozochenesa mumwe ndiani nokuti pane uyo ainzi andzimira foni mukadzi uyo ainzi andzimira foni wakauya wese but ndakazotaura naye after the skit akatuti taiti akatondinyudzawo uyo akanga aripo uyo aitoti taiti akatondinyudzawo saka aiti tese tikasviba anozochenesa mumwe ndiani saka imi michisviba aitozokuchenurai saka semunhu anga asisina option anga under pressure kuti hama dziri kuti shamwari dziri kuti the same video rakaenda kuvillage in my village area richikandiwo magurupu kuti mukadzi uyu ko ninge adzimirwa foni sei rinenge richiuya zvakunzwai right ndoda kuedha munhu akanzi lolozeri ari papi ari papa ndambomuona ngachiriquest apa handisi kumuona ine handisi press lolozeri ndiyewe ndandinaye lolwe ndandinaye anoti inde vakauya vese saka ini ndakangofunga kuti vandinyudza vese but iye anoti akatondinyudzawo taiti handisoziva kana akatondiblokawo because public iri kumudhimanda iyoyi ina handimuziye lolos diaries and handizivi kuti paskiti iyi akakwana papi saka muzondipawo skiti yacho ndigoiona ari kupinda hanzi so zvadaro karigani kontinye zvangu achipinda zvadaro apedza aenda
ikoko vanhu kwavakatuka paaonawo kuti nyaya iyi pamwe akaona kuti nyaya haina kubudirira kuti achakumbira ruregerero zvaanga achataura zviya hapana zii ndiye zii kuda kuti taiti kuda kuti mukoma ndobva ndatonyorera meseji ndikachibvisa chivhidhiyo rakaisa pafacebook ko unoregererei kunorichengeterei akati iwoyo meseji ndiyo yakapindura akati inini handibvise chandakaisa handibvise because vhidhiyo iroro hamusiri mega munoriona rine fesi yangu rine fesi yalolo rine fesi yake nemukadzi wake saka angatotaura kuti kana nhamba yamutorimimika mutori 1 ko isusu tori 2 nemukadzi wangu muri kunzwa ndokuramba kwakaita kuibvisa vhidhiyo muri kunongora munyorera meseji kuti bvisani ndokumbira kuti mubvise netiweki yenyu inoita seiko kubva yatigwijisa kudai asi haisi netiweki kurwiswa ngopinda izizingona but taitinda kutomunyatso kumuona kuti ane utsinyi because after akushandisa yakadoneterwa mari ndichakuradzai mamwe marisiti achakuitisai bp kondodari kupinda nongamboya timuedi uyu wamuri kuti lolo zeris ngauye kufoni kana zvaramba because lolo zeris I'm trying to add iri kungoti adding saka lolo zeris akakwana papi akapinda paskiti achiti ini ndozirememba imimi nemwana chete okay lolo uyu vakauya vesenataiti muri kunzwa then lolo uyu anonzi ndiye anga andidzimira foni akamira sepati yekuti senge ndiye anti wangu inini vachasei vandidzimira chifoni ndopaakamba iye anototi akatombosangana nasamuwana akatipotsa aro achinzi une utsinya akazotaiwa iskiti mukomana uyu akatotivhara moziya kuzotsanangura chinhu chatodaroka its like wasting of time vanhu vanenge vakuti ndiori kunyepa koprofetes magadhalini vari kuta then wamwe asiye pane comment yati why now why iri kutaura now ndiri kutaura nhasi nekuti taiti akandithretena ndakambozvitaura zvinhu izvi ndikati taiti anoti asvika panzvimbo anotanga kukubvunza kuti munoita nezveichichichichi achida kuedza kuona kuti anokuvharai sei paakanzwa kuti anoita zvekuchecheka ndokuvhara kwaakaita ikoko then magadhalini lolo anga apinda bva yati decline so zvekutoti taiti izvezvika ari kushandisika kuti madha wazobuda vachitaura how after this long muri kunzwa ndakatoadvaiswa nasomeone kuti enda unoclaima vhidhiyo iroro kuti riite rako udza zuckerberg aribvise muri kunzwa but ini ndakamuvhira bhedhi kuti undingabva ndadaro pamwese kutotya kwakaitwa pafacebook netroma yese kuri kuno kunotomusuwa because iye akabhenefita akakuitisa sisi mamaketi munozachakandihwadza sisipeti ndechekuti zvinhu zvandisina kumuitira inini kumubvisira vhidhiyo panapa ndiedherewo vamwe vakanzi prophetis magadhalina tibva tangopedza nyaya yacho yevanhu vanoba taiti imbavhu prophetis magadhalini nyorai kuti edi panapa saka vanhu vakuwandewa because kupeji kwangu kutori nemaex-girlfriends kuwhatsapp zvekuti nhasi ndaita and every time pakandiine jisiso makastoma anobhazara kusaluni pandaichiti ndakuda kutoenda kuseri uku kau vakazara vasikana vaitwa rafu nemukomana yafta adana navarara navati vaitisa zvinhu zvake izvi right sisi mamaketi ka ndauya nalolo wacho prophetis magadhalina kana vachida ndogona kuvaedha pano pacall then tobva tangopedza masports acho nyaya iyi yakaitika last year I think it was towards mese muri kucape town makadaro November nditi then nyaya iyi
vakauya kwandiri vanhu ava vakaita skiti vari lolosa diary kubva kwaita ivo mukadzi avo kubva kwaita taiti kubva kwaita musikana wake. Then inini pandakanzwa nyaya iyi yakataurwa ichinzi mother ava vari palive vakaenda kuna taiti vachiti vari kuda kusimudza peji ravo wobva varonga skiti ravo vari pamwe chete. Then skiti iri rakaita went wrong because materms and conditions avanga vakataurana havana kupiwa. Then ndakaenda kuna mai ava ndakapiwa namba dzamai ava nasomeone ndobva ndapiwa namba dzamai ava ndikavafonera but madays acho vanga vachiri kuwirana natight. Ndikavafonera ndikati koimi muri kunzi makanyepa skiti renyu vanhu vari kupledha mari kukatouya vanhu vakataura palive pangu vachinzi tatumira mother ava mari tatumira mai ava yekuti vadzokere kuZimbabwe mari. Ndikavafonera aiwa chimbomi anga atonditretena aya ndakatya kutaura bhozi anga atonditretena inzwa ndodo vanhu vakandifonera paya pa anga atonditretena handiti ndakatombokudza kuti alright ndokufonera ndasvika mai ava inini handina basa nataiti maziro manenge ningekine ari pamapapa ari pasikira handina basa newe. Asi mai ava skiti ravo rakaita gorongo vaishanda vari pamwe chete yanga iri team ende vanga varipo vese pakutora mari because vakatondifonera vaizivana but skiti ravo rakaita gorongo because mai ava ndakavafonera ndikati vakanditi uya kuofisi kwangu guwa haritombodi kusangana face to face because she was protecting tight but that time saka kuti vaida kundibata here kana kuti vaida kundidi time yandakapiwa guwa iyi but nekuda kwekuti nyaya iyi yakazoita go wrong pakuti I think pamaterms and conditions here because taita ari grid one haategi munhu anenge aita skiti naye. She even used Lolo. Inini Lolo, she's my friend. She even used Lolo. I think more than I don't know materms mangani vachita maskiti vasingamutege vasingamite. She's like that. He's like that. Saka inini handina basa nataiti but ndoda kutaura chokwadi mai ava skiti ravo rakaita go wrong. Even Lolo ndisati asati ataura nyaya yake Lolo akatoshandiswa because Lolo angasitoziva kuti musoro wenyaya kana kuti skiti racho riri kufamba sei. Ndikatozofonera Lolo ndikati Lolo go enda unoita live utaure kuti I don't know anything because uri kudregwa munyaya iyi. Taita ari kunzi ari kudya mari ndine maaudio andinawo andakaplaya palive taita vanhu vachitaura kuti ndakatumira taiti mari yekuti vabatsire mukadzi uyu adzokere kuZimbabwe. Then pakauya munhu akandifonera inini achiti taite mukadzi uyu ndewe muZimbabwe ndewe muCape Town haatombogari kese kuZimbabwe kwakuri kunyepo it's a skit. Ndikavafonera